Breakthrough yauri kudai ine mamwe ma instructions are behind. Ekuti ukaignore unobreakwa through iwewe ne breakthrough yako. Unozaya kuti zvinofadza kuti vana veIsraeri vakayambuka Red Sea. Mose atamanudza tsvimbo pakapatsanuka vakakrosa. But Mwari nokubva azoparidza rekuti vasakrosa, but rekukrosa mvura. Mwari nokubva vati kuna Moses, stretch your hand, chivhara Red Sea. Kureva kuti kune munana wekuvhura, but unochengetedzwa nekuvhara. Nokuti chamavhurira kutiza maEgyptians, chamuri kuvharira kuuraya zviri kuteera. Zvoreva kuti ukavhura Red Sea, ukatanga kuvhara, unobatwa pamunhu nemasoja afara. Uchivhara unzwa kuti tsano takudatai. Ziva chamuri kukrosera Red Sea. Ukakanganwa kuvhara, unoteerwa nezvamuri kutiza. So pane instruction inouya after breakthrough. Kune instruction yaunofanirwa kuchengetedza inoita kuti breakthrough yako irambe iri muruoko rwako. Mwanasikana akamuka ndokunga vanhu vakafara mubamese. But Jesu ndokubva ati ndine imwe mhariti chamuri kufarira chiri kuda poriji. Unogona here kusustaina miracle yako neinstruction yauchawana after wareceive miracle yako. Look, book na Luke chapter 2. In fact, from Luke chapter 1. Murume anonzi Zakaria zvanzi waibhena incense ari mutemberi. Ngirozi ndokubva yapiya Gabriel pasaiti ndokubva yati minamato yako yanzwika. Handitendere kutaura chinhu ichi. Zakaria anga asingaite prayer. Zvanzi waibhena incense muhall of the holies. Achibhena incense kuseva as a priest. Aibhena incense kuna Jehovah. Angel Gabriel ndokubva apiya. Haana kuti incense yasvika. Zvanzi munamato wanzwika. Paakundinetsa ndepekuti Zakaria wakambonamata, but denga ndokubva ramirira kana munhu aakuseva. Zvoreva kuti ichokwadi kuti Mwari unopindura minamato, but unonyanyopindura zvaunoita. Matthew chapter 6 verse 6 inobva yati kana maakunyengetera pindai pakavanda muvhare masuo. Mwari anoona zvamunoita uchakuropafadzai. The God who sees what you do. Ipapa munhu anenge ari muprayer achitaura, and handina kunzwa kuti the God who hears, rati the God who sees. Chiri kuonekwa chii ndichitaura mabasa. So when you serve, you attract answers. Ukachema kuna Mwari, Mwari unonzwa. But chinoburutsa Mwari mukuchema kwako is when you serve. Amen. Wow. So mwana muka vanhu vari kupembera vari kufara, but Jesu ari kuti nyaya haisati yapera. Pane mharidzo yekubikira zvamuka. Sevhai miracle yenyu irambe iripo. Bikai zvekudya mwana adye, nokuti mukasabika pane rumwe rufu runogona kusimuka rokushaya chekudya. Saka zviri nani kunamatirwa nekuti pane mhepo dzasimuka dhani kuzodavina kunamatirwa nokuti iwe ndiwo wasumuka musumukiro usiriwo. Zvakanaka kuti munhu waMwari tinamatirei kune mhepo dzasimuka. Mhepo dzichadzingwa, but pamwe pacho hadzisi mhepo, ndiwo wasumuka zvirizvo. Saka yangu haidi prayer yakuda ma-instructions kuti dzikama. Haikona kusumuka sumuka dzikama. Pamwe paunofungidzira kuti imhepo haisi, nemhepo yacho iri kutoshama kuti zvakuwanawo sei. So Jesu wakabata mwana neruoko akati musikana simuka mwana ndokubva amuka. But kumashure kune mukadzi auya akabata. Kumba kwaJairasi Jesu wasvika akabata. Anogona kubatwa, anogona kubata.
Jesu mumwe chete ndiye wekuti akabatwa unopora, akakubata unomuka. So Bible rati asvika mumba akatambanudza ruoko akasimudza mwana. Chiri kusumudzwa apa chituna. Vhangeri rataura nderekuti mwana muka. Jesu ndobva atambanudza ruoko. Ande pana Acts chapter 3. Murume anonzi Peter asvika panzvimbo inonzi Beautiful Gate, wakaparidza kuti nekuda kwaJesu wandinaye, rise up and walk. Ndokuona kuti tsana ava vhangeri havarinzwi, vanonzwa maoko. Ndokubva atambanudza futi ruoko. Angati tsano mashoko hamunzwe but action munonzwa. Batai ruoko here. Acts chapter 3 note, he stretched his right hand and lifted the man up. Murume paakasimuka, he had power majoints ake. Simba rikurisibva murume uyu riri muna Jesu. But Jesu akatumira maoko aPeter. Kanitaure nyaya inonditira musha. Murume ari paBeautiful Gate zvanzi waitarisira to receive something. Peter ndokubva asvika ndokubva aparidza rekuti look at us. Munhu uyu hazvirevi kuti imofu, zvinongoreva kuti ane maonero asiriyo nyangwe ari musituation yaari. Peter ndokubva ati titarise, ndokubva atarisa. Ndokubva aparidza vhangeri risingadiwe pagedhi. Pagedhi mushasha yanga yakagarira keshi. Bhaketi raiswa pasaiti. Akashedzera kuti chechi yenyu handipinde, but mari yechechi yenyu ndichacho. Akakaoma pamudharo. Akasinganobve kuchechi. But pane paaigumira apa. Akatanga asikakana zvaushipa aite. Tageti yake ndere. Saka chechi yenyu handipinde, but mari yechechi ndikuida. Ndobva agarira pageti. Vanhu vasati vafambisa ndiro mukati yake ndivaifanira kufamba ari pageti. Chechi isati yatora offering, iye ndiye alitora offering. So aisiwa pageti nokuti ndo pane target yake. So Peter ndokubva asvika ndokubva aparidza risingadiwe pageti. Risingadiwe pageti nderekuti handina mari. Nokuti chagadzika murume pageti imari. But I want to tell you church, musi wakasimuka murume uyu ndo musi wanga aparidzirwa risingadiwe pageti. Peter ndokubva asvika akati iye ndiro iyi. Forget. Longa kana iye akagumuka kusaka mainge chechi kusamari. Izvi takafambira mari yechechi. Ima akuparidza kuti hapana mari. Peter ndokubva ati sure mari hapana, silver and gold have I none. But chandinacho in the name of Jesus. Rise up and walk. Longa murume akati aiwa tishaya mari Jesu ngamuwani. Ozapapa pane kunomushaya mari kuti unofungidzwa kuti hauna zote. Unotoshaya 500 zoti Jesu. In the name of Jesus, rise up and walk. Don't he straight his head. Ndokubva asimudza munhu. Let me assure you church, ruoko risina chinhu ndo rwakachinja life yemunhu kudarika maoko akauya nezvinhu. Problem yako unotrasta zviri mumaoko. Peter ari kuti mari hapana, ndiyakaudza tsana kuti nhasi unofamba here. But vakauya nemari vakamusiya achimirira imwe. Ruoko rusina chinhu usaridherere. Kune maoko asina chinhu but ane kuzodza kwaJehovha, pakuti ukakubata haunyambi uri pageti. Barekani mukuratidza picture iyi. Vanhu vanga vasiya mari mundiro vapinda muchechi vaitarisira kuti murume ndo zvaanongenda kuti chatakura futodzokera kumba. But paakasimudzwa naPeter apinda muchechi, vanhu vakanyanyobhoekana, vanhu vanga vambokanda mari. Ozakukandira muchiti afambe, mozomuona wakujabulaza. Vambokanda muchiritsana vafamba. Zvekutoti watokanda iri waya. Kuti ade musafamba kubvira tomupakarika 2 waya. Ozomuona 2 waya iri muhomwe ari kumberi. Unoshedzera recovery. Unoshedzera recovery chana. Itani mowai kuno. Ruoko rwaPeter rusina chinhu
ndoro vakachinja life yemunhu. Ruoko rusina charwakabata ndoro rwakabata munhu. Rise up and walk. Murume ndokubva asimudzwa. Ini ndinoziva sequence kana kuti order yekuti mwana akaberekwa haatange nekufamba, anotanga nekukambaira. Apedza kukambaira odzidziswa kumira achinzi day nana day, ozotanga kufamba. But murume uyu hanzi haana kubvira afamba kubva aberekwa, but ane imwe stage yaakajambiswa ndokubva hanzi rise up and walk. Akanzi iwe kana waimbosekwa nevaikambaira uchazovaseka kuti type yedu hatikambairi. Ifukuberekwa nekufamba sekwa. I remember padai yokuindustry kubasa kuna vanhu vakanyoresa mabhasikoro okamba ndokubva vapiwa, saka vaitisekawo kuti hamuna mabhasikoro ipano. But ndakazodzoka ikoko nepajero ndikati chakandishaisa bhasikoro inyaya yekuti handichove bhasikoro. Kune imwe stage yauri kusekwa nevanhu, chavasiri kuziva hausi westage idzodzo. Murume uyu haana kubvira akambaira zvaita umwerana. Ndonga vakaberekwa muzera rake vaiti vakakambira vasvika paari woti uri kuona here makambairo anoitwa nevanhu. Vamwe vakatanga kufamba nekumira wokuvatsano munoikwanisa here yekufamba wega. Akashanyirwa pa2 stages, kukambaira nekuzomira. But apita auya akamuti rise up and walk. Haana kuti rise up and stand. Stage siyana naye wakasekwa but hausi type westage yo. Rise up and walk. Hausi kuzodzidziswa kufamba but uri type ichangofamba. Kana Jesu wauya mulife mako kune dzimwe stage dzaachakushetukisa. I remember ndafoira O level handidane nekufoira asi zvakaitika basa muri right ndaenda kufoira varegani kuvapawo testimony vanhu tinosiyana. So vamwe vangu vakati pasei ndo vakazodzoka vachibva nepauniversity vakati mafoiro eintsana mukutsike kana wokudzinza renyu achakutsika. I doubt mafoiro aya ndeedzinza. Ndokuvatanga kutaura pauniversity pakamira so unonyotunzwa moyo kuti akomana kufoira kwakaipa. Tinoenda kukantini topiwa magrants, toita zvakati, toenda kuswimming, todai university. Ndokubvanzi but iwe mufoiro wakwaya unotoda isi kukutsanangurira kuba kusvike. Ndokubva ndasangana nemurume anonzi Jesu. Handina kuchinja maresults, ndakangocinja life. Jesu arichikagona. Nandiri pana first tishumira mwemusi. Ndoko pasvika ino motikari nevamwe varume nemamadzimai zvikanzi, baba zvamuri kudzidzisa pana izvi tinozvidawo kwatabva. Ndikati ndekupi? Zvatiri malecturer pauniversity. Tinoda kuti muzouya muzotidzidzisawo. Ndakaenda ikoko maresults handakuchinja but maendero angu manje akasiyana nevanga vandikunda. Vakandikunda vakaenda as students, ndakaenda as one of the teachers. Ini pandakaenda ndakasvika mazuva acho ndaifamba nebriefcase. Saka vakanditambira kumota vakubva vatakura bhegi, vakandikunda vaitakura vega. Izvi zvinosvika vanhu vakamhanya vakati bhegi. Ndamo haudzidzise uri mukati unenge uri kumberi. Vakandikunda vaigara kubenchi, ini ndakafungwa ndinaenda kumberi. Uchaenda kumberi. Saka tinosvika pamwe patinobvunza kuti muri kupanzwa here. Mumwe lecturer osumuka ndoti usi clear enough uri kupapotsa. Mumwe izwa
Nematicha vakasvika pavakataura kuti vabereki kuti panatsana apa dai makatenga mbudzi dzaibereka. Uyu nezvabuda nazvo izvi iri mari gereka kuna kwanoenda. Ticha yeye achiri kutichawo. Iri ndiri kuticha chitungwiza. Apene chitungwiza chete. Tine dzimwe nyika, I remember panaenda kuKenya, ndakapiwa opportunity yekuenda paKenya television. Unoziva akandikunda achiri kudhila neform 3. Ine akutodhila nedzimwe nyika. Ndinoona kuti Jesu akakusimudza. Aisha. Ruoko rusina chinhu wakachinja life yemunhu. Maonero ako anofanirwa kushanduka. Maoko auri kutrasta sometimes haasi maoko anochinja life yako. Vanhu vanogona kusiya zhinji but vokusiya uchitakurwa. But kune wokuti kana akutakura hakuna vachakutakura futi. Peter akasvika pagedhi akasimudza munhu. Vakapinda vese mutemberi. Thank God kunana Peter nokuti musi vanga vanonoka kuchechi. Pane kumwe kunonoka kune chizaruko. Kugoita kukasika kwekuchipodza. Padaipa. Ariganizwa kunonoka nzvomusha. Vakakasika kuuya. Vakauya vachikanda vachipinda. Kuna akanonoka akati zvaitwa nevakasika hazvisi. Life yemunhu inofanira kuchinja. Ipapa handisi kuti nonoka. Ndiri kureva kunonoka paunderstanding. Varume hama ndinofara kuti vhangeri ratoparidza ishoko rinobatika. It's a spirit word. Ishoko rinobatika. Mwari wedu unotsigira shoko rake. Mastages edu they are different. Chinhu chinonzi faith kuva neruimbo pachinhu chausiri kuona, but Mwari haapise pakona kana usati wasvika palevel iyi. Une zvimwe zvaunofanirwa kuona kuti zvikubuildire faith yako. Kutenda umbowo hwezvinhu zvisingaoneke. Zvoreva kuti kana chinhu chichinzi umbowo kana kuti evidence, kureva kuti chiriko but hachisi muremu yezvinooneka. But kana munhu waane faith watype inoona zvisingaoneke. Arikupatsanangura. Kune murume akamhanya kuna Elisha akati munhu waMwari panze paita hondo. Elisha akati you need a prayer. Prayer iri kunabatirwa murume 2 Kings chapter 6 ndeyekunzi Mwari svinudzai jaya. Jaya rati ndaona hondo. Jaya harina kuti ndine problem yekusaona. Riri kutoti ndatoonawo saka ndaakuparidzawo. Pane hondo panze apa munhu waMwari todii. Munhu waMwari ndobva ati Mwari itai kuti tsano vaone. Nokuti kune mamwe maonero anongoratidza kuti aone. Pane kumwe kuona kunoburitsa pachena kuti aone. Zvekuti panonamatirwa mapofu unofanira kujoina line. Nokuti une maonero anotoda kunamatirwa kunzi munhu ngaachiona. Mwari svinudzai jaya. Jaya parakasvinura meso emweya rikaona machannels, rikaona zvinhu zvemweya, rikava nemamwe matauriro ari different. Zvoreva kuti kutaura kwako kunongotrigwa nemaonero ako. Kana une maonero ari panyama unotaura zvepanyama. Kana une maonero emweya unotaura zvemweya. Paakaona zvepanyama akapinda mumba achimhanya achichema kuti munhu waMwari taparara. Paakaona zvemweya akaisa maoko muhomwe kuti nyangwe panze pane hondo but tisu madharashi. Nyangwe panze pane hondo, nyangwe vanhu vasiri kutibatsira but kudenga kuna Mwari unoirasha neupenyu hwako. Kune maonero ekuti ukava nemaonero iwayo nyangwe panze pane hondo yakakura unoziva kuti hondo hombe ndiri. I remember last time ndakauya pano takaparidza about Elisha and Elijah yemanto. So inenge the same message. Ukatarisa patabva nayo kuti zanzi mukadzi akauya akabata mucheka, the hem of a garment, ndokubva virtue kana kuti power of healing ndokubva rabuda muna Jesu. Zvoreva kuti micheka iyi inogona kutora zviri mumunhu zvichifamba nemumucheka.
Mukadzi haana kubata Jesu, akabata zvakapfekwa naJesu. Akabata the hem of a garment. Simba riri muna Jesu ndokubva rabuda. Simba ndokubva raloketa problem kuti mukadzi ane issue of blood anofanirwa kupora. Zvoreva kuti chinonzi anointing chine power rekuloketa the problem. Simba rakabuda muna Jesu harina kudhila nemusoro kana nemakumbo, rakanodhila the issue ine mukadzi. Zvoreva kuti I don't know your issue, but the anointing knows. Zodzo riri muna Jesu, zodzo ndo rakabuda mucheka wabatwa rikanoloketa pane sokuti mukadzi haana kutaura kuti Ishe uri kungotisiya tine maissues edu. Maissues akaadreswa neanointing. Zodzo riri muna Jesu ndo rakaloketa the problem. Andinofanira kuti Mwari pavakatidana vakatizodza nechikonzero cheupenyu hwevanhu vavakatidanira. Zodzo riri muna Jesu ndo rakaenda pane problem yemukadzi. Zvoti mukadzi haana kuuya achitaura kuti ndine problem kandi ndibatsirei. Anointing inogona kuloketa why you are in this place. Zodzo rinogona kuziva chikonzero sei uri munzvimbo inoyi. Tikada kuti timire vaiti uchitaura kuti munhu ane problem yakati, tinga waste time. Let the anointing locate your problem. Kuzodza ngakubate ish yawanzi ndiri kunopinda mutendi zuva ranhasi. Kuzodza kune meso kunogona kuziva kuti sister vane nyaya dzakati, brother vane nyaya dzakati. Kuzodza hakuite era, hakuendi kunodhila nemakumbo kana munhu ane issue of blood. Zvoti mukadzi paakabata anointing yakanochibata chikunetsa mukadzi. Ndinoziva tine maissues, but let the anointing locate your problem. Ukaudza ini ndogona kuvhunduka ndikasakunamatira. Saka wakaona ndo skill yavani murume anonzi Elisha. Namana uya ine maperembudzi. Elisha haana kubuda. Nokuti kune mamwe maperembudzi okuti ukabuda ukaona wega faith yako inosheka. Saka Elisha akangoti zodzo ngari kusota ikoko. Enda kuvhura tini zvokona. Ndikakuona ndingamudhauta. Ukaniudza nyaya yako ndingamutadza kuiatenda. But let the anointing locate you. Kuzodza vanoti zodzo raJehovha ngarizive dambudziko rangu. Kuzodza kwaJehovha ngakulokete issue yangu. Handichada kuudza munhu, but ndaakuda zodzo rinoziva why am I in this place. Anointing yaiva muna Jesu yakabuda ikanodhila neissue of blood. Mukadzi haana kuuya akati Ishe ropa kana nyaya yangu yanetsa, but ane dambudziko paakabata pane zodzo. Zodzo rakanoloketawo pane dambudziko. Zvoreva kuti iwe unofanirwa kubata the hem of a garment. The hem yobva yareleasa anointing isingaende pahem but inoenda paissue yelife yako. Tine maissues. As believers, there are issues. But the reason why you are in this place, we believe God can turn our story. By the reason of the anointing. Anointing guy located problem. And this is not the problem yako day. But Shakino Ziva, they didn't kuzodza bongara ite mistake. Zodzo elimna ngara ite era. Richanobata pane issue. Kuzodza kunonoloketa pane issue. Iwe unoziva issue yako. I don't need to know it. But I didn't see that I'm anointed. Let the anointing locate your situation. And it's too big for me. Mindset yangu haiko kuchigamuchira. Ndinogona kutodhauta kuti Mwari wakazviite. But tada kupisana pama elements ye doubt. Takungoda kurelease the anointing upon every issue. And chandinoziva anointing haitadze kupedza situation. Kana anointing iri yaJehovha I operate halfway, fully. Bible rati mukadzi uyu ipapo akabva aporeswa. Havana kutaura, but anointing yakaloketa problem. Mukadzi akatozopupura kuti ndarite.
handizoti vanhu vanganacho pamatestimony apostle, but andinoziva ndechekuti anointing haite era. Nokuti kuzodza handisini kuzodza ndiMwari. Jesu unoti mweya washe uri pamusoro pangu nokuti akandizodza. Ukaverenga record yelife yaJesu, hapana paakazorwa mafuta. I'm not against anointing oil, but ndoda kukupa zvimwe zviri deeper about what is anointing. Anointing is oil, anointing is grace, nyasha dzaMwari pamusoro pemunhu. Zvakafanana nemagetsi, rekataure zviri simple. Magetsi hadzisi tambo idzi kana kuti wire, but magetsi ndiwo akafarira kufamba nemuwaya. Zvekuti munogona kutonyimwa magetsi zvichinzi hatina wire. Zesa inogona kuti hatikupei magetsi hatisati taane wire, but wire hasi magetsi. Magetsi saka uchinzwa vachiti magetsi aenda idzo waya dziripo. Saka imapando akutya kuti pamwe pacho unogona zopiwa mafuta asina zodzo. Nokuti zodzo hasi mafuta. Saka tinogona kuva newaya dzisina magetsi, but dziri waya dzemagetsi. Kunoita uoni zodzo haisi kupisa, but waya dziripo. So anointing kuzodza, Jesu know the anointing of the Lord is upon my life. Kuzodza kuri pamusoro pangu. Kureva kuti Jesu ari kuti handisi pamusoro pekuzodza, asi kuzodza kuri pamusoro pangu. The Spirit of the Lord is upon me, for He has anointed me. So the Spirit of the Lord, your anointing, do you know locate your problem? And chandinoziva mweya mutsvene haite mistake. Kana une issue yemarriage, une issue yebusiness, une issue mukudzidza kwako, the Holy Ghost knows. Mweya mutsvene anoziva. Oh yes. Father, I thank you for your word. I thank you for the grace. Father, you have anointed me to minister your word in signs and wonders, in revelations, by your grace. The God of my Father, the God of miracles. I release the grace that is upon my life, the anointing that is upon my life. Kana mucheka wanga wakapfekwa na Jesu wakatakura kuzodza. I pray upon this power, upon this cloth. Let every issue, let the anointing locate their problems. Baba, ndimi munoziva ma situations ane vana venyu panzvimbo yeCitadel. Munoziva ma situations ane vana venyu nzvimbo yeChitumbisa. Baba, kuzodza kwenyu ngakushandira upenyu hwavo. Ndanamata nekutenda. As you have anointed me, let the anointing be tangible and visible as a sign that we've located their situations. In the mighty name of Jesus, prove your word to be true, Lord. Help us. In the mighty name of Jesus. Amen. Bible rati hasi Jesu akabatwa, asi zvakapfekwa naJesu ndo zvakabatwa. Saka kuti ubate zvandakapfekwa mamundonedza. Saka ndinofara kuti mucheka ndewedu andira kubva nawo. Ndokungati nevanhu vatombousungirira. But by the reason of the anointing, let the anointing yaenda pacloth up iminister life mako. Kukuzodza ndokuziva. If you saw, you cannot see anything. But the anointing is upon this cloth. Anointing is transferable. Inoenda pachero Jesu akagotora mavhu akaisa mesemu and he anointed his eyes with mud. So anointing inogona kuflowa mud, inogona kuflowa mucloth. Even this place okay, let me do this. In place yandikuminister ndiri in this place. Pano pandiri kufamba panapa. Nekuda kwekungoti ndatsika pano and I'm anointed. Sometimes you don't need to kubata clothing, but the anointing will be a sign in your life. So that you can be in a holy place, but you see not sure that you are already there. But most wakati visa shangu kwenda kuti visa shangu uye panzvimbo chene. Visa shangu nokuti uri
panzvimbo tsvene. I understand kuti shangu dziri kutaurwa understanding yake kuti kana wamuzvinhu zvaMwari, remove your understanding, have the understanding of spirit. Zvokuti kana wane maziviro ayo nemafungiro ayo, unoactivate the anointing in place. But kana wakapfeka boots which is an understanding in negative, you can be in the right place and you wait for God to tell you that you are in the right place. But I stand here and tell you, this ground is anointed. This pole and this cloth is now anointed. Anointing, locate a problem. It's high time. Tonight it's a worship song. But before we sing, I just want the praise and worship team to come and receive the anointing from the cloth. Then they can lead us. You know your story. You know your issue. Father, I thank you for your grace and your favor in this house. Let the anointing, let the grace, let the anointing be upon their lives. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let the anointing locate their stories. Let the anointing be upon their lives. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I decree and declare the anointing of God, the anointing of Jehovah, the anointing of God. Locate their problems, locate their problems, locate their issues, locate their problems. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rapasata kalabasakate reteteleboshiata kasa rekotaze kapasakita ipatayato rekasautaka yakashateko rekasate leposhayato ratatalaboshiata reposate kasabayate rekoshate. Just raise your hands. Father, I release grace, I release the anointing upon their lives. In the mighty name of Jesus, let the grace of God be upon their lives. Let the ministering angels touch their lives in this tent. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Yes, come. Yeah, they can sing for us now. It's okay. Oh, yeah. I know that you are not gates. I know my gates. I'm going to say. And this is the night I share anointing in the life. Just come, touch the phone, and receive the anointing. The word of my Father. Thank you for the grace. Thank you for the favor. Thank you for the grace. Thank you for the favor. The word of my Father. I declare and declare. Let the anointing be tangible, be visible in this place. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let the anointing, let the grace be tangible, be visible in this house. Let the anointing locate their problems. In the mighty name of Jesus. I just love the grace to minister and revelations. I welcome you. I welcome you. I was what I carry the gift of God to preach. It takes humility to attract the things of the Spirit. In private as ministers of the word. But in my element, you don't show up. Could you humble enough? Oh, thank you, Jesus. Just raise your hands.
Father, I pray upon their lives. Father, I release grace. I release grace. I release grace. I release anointing upon their lives. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let the grace of God be upon their lives. In the name of Jesus. I release the anointing. I release the grace to minister in revelations. In revelation. In revelation. Let the grace of God be upon their lives. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, I pray upon their lives. Let them receive the grace to minister in revelation. Just take the book. Father, I pray for the gift of revelation upon their lives as ministers of God. Give them the grace. As you have done it to my life, I pour out the anointing. I release the grace upon their lives. As they will minister, let the revelations flow in the mighty name of Jesus. Just touch it. The grace and the anointing that is upon my life, let it be visible and tangible in this house. Bible read that mkazi pakabata Jesu note that have gone out of me. Father, I release the grace, I release the favor in the mighty name of Jesus. Receive the anointing, receive the grace in the mighty name of